ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe. Nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin paNyajenje Primary School. Kumakuwerere chaiko. Vechidiki vari kuita rudadiso. Vabereki vari kufarira zvavari kuitirwa nevechidiki. Naizvozvo ndiyo nhau yedu yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. I'm here to recite my poem entitled Joy. A night of glory, a night of cheer. Our prize-giving sermon is finally here. We celebrate the winners and their mighty deed, the hard work, talent indeed. Thank you. I want to recite my poem, but I wash my hands. I wash my hands before I eat and after the tap. Clean hands are nice. They keep me well. No more germs. No bad smell. Thank you. I want to recite my poem about say no to dirty. Say no to dirty. Don't play where rubbish lies. It brings flies and stinks skies. Keep your yard clean and bright. We feel just right. Thank you. Mufara wangu mkuru nasi tuliasame penyu nechitiko ichochi namadai kuchinga mizanafaro kuchitambira mapapwenyu gore rakambona kuti tiomerei pano paNyajenje apo takaonekwa pakaita matransfers akati wandei tikambosara chikoro chino chine varairidzi vaviri takada kuda kukura timu yese atoda kutenda district office redu kuridza chairperson vachimhanya nakansela havana kuzorora kusvika tapiwa varairidzi vakabva kukapanda kwakawandisa varairidzi
kanzi ivava havazi venyu vari kuuya vachipfuura neni vachauya gare gare varayiri vakauya vakanga vadzauka pana vaya ndikuzoisa chikoro kwaifana kuenda saka pari zvino chikoro chedu nekuda kweuwandu hwevana vedu varayidzi vari pano ndo vakaringana nevana vari pano asi rada kutendai nekusaneta kugodza ofisi yabvisai kanhau varayidzi tinopembera vhara nhasi nemufaro mukuru kuburikidza nekushanda nesimba kwakaitwa nevarayidzi nevana vechikoro zvikurukuru nedare revabereki veSDC tichitendaudza zvemaoko edu ekutenda mukoko wedu mukuru mwana wemuno nekuyeuka kwavakabva hanzi ziwapo wadyara mbeu gowana peziko nyika ikuvakwa nevene vayo amai nababa chimozha kutendai nekufunga chikoro chino chakatiza murudo wenyu muri kure nacho hakuna kukanganwa kwamakabva gore ra2025 takaona sanduko dzakati kuti pano pachikoro takatakataka kushandisa makombiyuta akauya kupera kwegore ra2024 mwedzi wazvita vatakashandiswa nevana kana kugore chiroto chekuti makombiyuta chazowanawo pano zvakazongoitwa nyore nyore tisingafungidzire kuburikidza nekusundwa kwemhuri kwanyandoro havana kumira ipapo mhuri yekwanyandoro nekuramba vachifunga chikoro chavo ndinodaira patakaenda kuchiwenga kumasports chairman vakamhanya nai vana vedu ndo vanga vasina zvekupfeka tikasvika pakukwereta kuchiwenga nokuti zvakasvika sei nzeve dzana mai nyandoro nababa takazokodzwa zvainzi nadaita kwamuzarabani namo tikandivashihava takafonwa nemedhe musamuri mhuri yekwachimozha yauya nemayunifomu enetball nesoka from Norway tida kuzvitenda izvozvo tikati vafamba rwendo vatasikafungidzire wakadai ndokuzona mai vadzokazve ndikanzi inini kumba ndikunwa mvura yakanaka asi pachikoro pakadza mumangu hapana mvura asi mvura iri padhuze apo tinogona kudonzera pano tikanzoda kuisira mvura pano pachikoro ndinogona kunonoka asi ndiri kuuya nemvura nekufamba kwenguva temu ino takaunziswa mvura pano pachikoro kubhoho redu ane mvura atebhota pano kuburikidza zvakare nemhuri imwe chete iyoyi tinokutendai mai 2025 zvakare akaonekwa tichisandura mbatya dzevana vechikoro takabva kuunifomu yakare yapinda kuunifomu itsva nakutenda yabereki nekutsigira kusanduka vakati kwainifomu yedu pano pachikoro yatave naye zvino ibvai kutendwa pane izvozvo SDC haina kuzorora inoramba ichifamba vachinzi chairman vanoopisa mafuta rota yavo dziri shungu dzekuti kwaonekwa sanduko pano vanoenda vachinosora takanzwa kuti nyaya yamanyanya kutaura yekungoti paentrance main entrance ngatimboonaiwo kuti tingaite sei nenguva isipi suwo redu guru rakavakwa raane umwe muono uripo chasara kuti rinyorwe nekuiswa sliding gate tinongoshuvira kuti mawemushas edu nemastakeholders edu oramba vachitsigira kuti zvishuwo izvozvo zvikwanisike tinakutenda SDC nemuono wakadaro tine zvatinoshuvira kuti tiite pano pachikoro asi tinokanganiswa nenyaya yezvipfuwo zviri
nemunharaunda. Fenzi yedu yaparara, asi SDC taigara pasi tichitaura taitaona kuti taisa ruzhowa pano pachikoro zvikanzi neSDC Roma haina kuvakwa nezuva rimwe chete, anzi rwendo rwemamai shuru runotanga nestepu rimwe chete. Saka pari zvino kufurai kwedu kubudikidza nekushanda neSDC nesimba pakaiswa game fence 200 meters, 100 meters pagate chidzika kuzasi, 100 meters chikwidza kumusoro. Ndo stepping stone yakatanga akuendera mberi ada kuti koti yadhese dzimba sedzedu zvino dzinenge dziri mukati megame fence zvichiiswa zvavo bhabhwa yakunze. Toda kutendai nekushanda kwenyusi paSDC nemuono iwoyo. Toda kutenda vabereki atangotaura kuti tada kuti tiise waya iyoyi. Vabereki vakabuda neuwando hwavo nezuva rimwe chete. Tinokutendai nekutitsigira nekutsigira pachikoro pedu. Tine maprojects atiri kuita pano pachikoro. Tine project yatakatanga gore rakapera 2023 yembudzi. Takatanga nembudzi 1. Pari zvino mbudzi dzedu dzanga dza11. Ndoba takwanisa kuwana mbudzi dzashashaniswa, dzimwe dzacho seusai pazuva ranhasi. Saka zvino tasara nembudzi dzinoita 8. Mbudzi idzodzi dzese ihadzi. Kutaura kuti pane kusvika gore rinouya dzinenge dzawanda. Masirasi vadzidzisi nemi mose makati kuti etode tembo rangu noti kudzidza kunokosha. Kudzidza kunovaka upenyu, kunobatsira kusimuka. Hatingatambi pangwedzi. Ndoda kushanda nesimba ndibobhurira mudzidzo zvangu zvose. Ndatenda. It is a very good afternoon to you all. All protocols observed. I am Nyamuzura Jackson. I'm here to recite my poem entitled No to Drugs. Drugs are bad. They make us weak. They steal our joy. They make us sick. We say no. We choose the right. We want a future big and bright. Thank you. Andidi zvachose hazvina zvazvinondipa kunze kwekutambisa nguva, hazvindipera mangwana rakanaka, zvinondikanganisa, zvinodzima zviroto zvinoita kuti ndishiye tariro, doro zvinobvisa njere, mbanje inodzima musoro, mapirizi anopengesa, zvinondisoresa pamberi pevanhu, ndichasaudza upenyu hwakanaka, ndichachira dzidzo netariro, handiri kutsvaka nzira yekupfupika nekusumuka zvishoma nezvishoma, ndiri mwana nechipono nemangwana, handingatiparadzire zvinodhaka. Not kwete zvinodhaka. Ndinovaka upenyu hwangu zvine ungwaru. Ndatenda. Nditora mukana uno chivinimipisa kuti usimudze mukoka wako mukuru amai Nyandoro. Ndwaikusununguka muna Nyandoro mugora nesuzana wainadzo mukana wenu. Nhasi uno ndauya pano paNyajenje, ndatumwa, ndauya ndiri ambassador vekwachingozha. Saka ndati regai nditure mashoko andatumwa nawo. Mufaro wangu vana baba nana mai kuva pakati penyu nevana vedu pazuva rakadai, zuva ratinocherechedza nzira iri kufambwa nevana vedu rakatarisana neramangwana renyika yedu. Zuva iri rakakosha zvekuti tose tinenge tichifanira kuti tiise musoro pamwe chete, tichionesana kuti tingavandudze sei nepaduku patinogona napo dzidzo yevana vedu. Tose ngativei nemurangariro wokuziva kuti vana wako, mwana wako, mwana wangu, mwana wangu, mwana wako. Chirere
nhasi mangwana tigokurerawo uye chenga ose manhanga hapana risina mhodzi. Hama dzangu mose muri pano, vanhu vakabatirana vakave nemuono mumwe chete vanosvika kure. Ndokusaka mukuru wenyika baba vaMnangagwa vachigaro taura kuti nyika inovakwa nevene vayo. Chirwiramwe musimboti musimboti wekuti zvinorema zvinoreruka uye zvisingagoneke pane anowanikwa ane mamwe mafungiro nemamwe maitiro. Hama dzangu musha uno ndewedu, vana vari pano ndevedu. Nokudaro ndinokukumbirisai kuti tiite muonera pamwe chete pamwe tose. Hama dzangu atswinya anenge arwa, tikadaro tinosvika kure, tinoshandura nzvimbo yedu, tinoshandura ramangwana revana vedu, tinobata kunyange nemwoyo yevadzidzisi vedu vagorairidza nemwoyo yavo. Allow me, ladies and gentlemen, to say a few words in the other language, that is English, which characterizes this gathering. The power to transform the lives of the children here is within us. Resultantly, as a team together, we need to pull together, realizing that steam does not move an engine unless it is confined. It needs no debate that we are all endowed with different talents and capacities, yet when we join hands, when we join our hearts, we have the capacity to move mountains. Ladies and gentlemen, life begins from these humble beginnings. I want to testify that my husband is a product of this school, this block. The children here today are our future political leaders. They are our future teachers, future doctors, scientists, and among the little ones who are gathered here. For that reason, let us do the best that we can for them. The world is fast changing and realities coming with ICTs can no longer be ignored. As a team together, let us try to see how best we can help the school to adapt to these realities. I also want to take this opportunity, ladies and gentlemen, to encourage the school to support sports and art. These sectors have proved that they can equally change lives. We cannot afford to ignore the potential that can be realized within these sectors. I can make mention of such names as Ronaldo, Messi, and our own Nakamba. I also want to make mention of our own late national hero, the likes of Oliver Mtukudzi, mwana wedu wemuno Central, Pamadziva. Let's teach our children to dream, because if you know where you are going, some author said, some path will take you there. With these few words, I thank you. Good afternoon, everybody. I'd like to take this opportunity to thank you all for coming to this precious ceremony. I do hope that everyone is fine. I'd like to convey a message to you all, to this ceremony, to everybody. Councillor, I respect you, all the protocol observed. Right, I'd like to start with a message on development. I'd like to thank you all the parents
on the physical appearance of our school. This school is one of the schools which is looking good in terms of infrastructure. So this is the time for us to maintain what we have. Kana musha ukaparara wanga wakanaka tinoti vabereki ndimi makanganisa. Takatarisa musha wetu tikuona kuti musha wakanaka. This is one of the good schools in Mount Darwin. So pane padiki pakati pangozi nendene ndonga tikanyatsotarisa tazonyatsogara pasi tinoona kuti pane padiki pasari panoda kuti panzikazivise atinga padomi zvedu panguva ino asi tiri kuti vabereki makaita zvinhu zvakanaka asi chigadzirisai padiki pasari. Right, I would like to move on developments, especially on academic. Our vision mainly focus on academic achievements, on learners. We wanted to build a good future for our learners. So, tukutarisira isusu kuti vana vedu ava varipo pazuva ranhasi ndio ma-ministers amangwana. Vana vedu ava ndio ma-managers amangwana. Vana vedu ava ndio vana maichingoja vemakuranotembo. Toda kuti vazodzoka kuita proud week pakati pomusha uno kuitira kuti musha uno urambe uchisunungurira nokuti generation iripo iyi neiri kusapota ikange yaenda zvakureva kuti vadiki ava kana tisina kuvagadzirira rwero rwamangwana zvakureva kuti musha unoramba uchiparara. Saka totarisira kuti tikagadzirira ramangwana revana vedu ndonga vanhu vachirungu chavanga vachitaura English drama for grade 3 learners. It's very difficult even to the teachers to teach learners to produce a good precious drama inonakidza inotonetsa kuteerera. Pane zvimwe zvavachitoda kuti utongooneka dictionary kwemamawedzi akaitaurwa nevana asi zvatifadza zvikuru kuti vana hapana akakama. Sekuona kwandaita sekunzwa kwandaita ndaona kuti vana vese vataura hapana kana umwe chete akakama. Zvinova zvinofadza especially kana uchibhadhara mari yako. School fees inorwadza kubhadhara. Ndakangofanana nechipo chechechi. Usati vaya vanopa zvipo pachechi vanenge vakasununguka nemwoyo wese. Unozongotiwo regai ndingoti. Saka school fees ndozvimwe chete kuti ubereki unongoone zvakawanda zvanofanira kuti unge uchiita asi unozvimanikidza for the benefit of our learners. Because mangwana ndio vana vanotidetsera. Saka tikutarisira kuti paagama yanga ichitaurwa nezvayo tiwanewo vana vamangwana vachazenge vachipinda mutimu iyoyo. Tiwanewo junior academy ichazenge ichijoina agama nemamwe matims atinawo muno muMarch Central. Tine rombo rakanaka tine Simba Bhora tava neagama dzese dziri muprinda kana tazvisingazvizivi tava nematims maviri ava muMarch Central munomu zviri kuburikidzwa nedzidzo dzevana zvatiri kupractisa. Vana vedu ava vane magames avanoita anonzi NAF games. Kusekondari anonzi NASH games. Saka vana ava vanoselekwa zvichibva nekugona kwavanenge vachiita. Academic gifted learners vanenge vachinominetwa vachiramba vachienda mberi kusvika vamwe vaona mascholarship. Saka tikavakurudzira vana vedu ava kuenda kuchikoro mazuva mazhinji tikavakurudzira zvakare kubhadhara fees. Anoti ndiwo anobhadharika kuti ndiri unobhadhara hazvizikamwe ndiwo abuse inenge ichitaurwa nezvaiyaya. Kune vamwe vana vanozvibhadhara school fees zvichibudikidza nebasa ratinenge tichivapa form of abuse. Tine vamwe vana vanobetsera vabereki. Saka kuti nyaya yeabuse yanga itaurwa nezvaiyaya ngatiibatisise tione kuti zvatiri kupa vana basa iri haisi abuse asi vana havatadzi kupiwa mabasa vanopiwa mabasa anoenderana nezera ravo. Ndo chirongwa chitanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndosaka tichitika Drumas Media ndeye munhu wese, ndeye vana vadiki, ndeye vanhu vakuru, ndeyako iwe neni, nekuti Drumas Media vanhu, Drumas Media ndini newe. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.